Welcome to T-Fae Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera ari kudedzera kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Ari kudedzera kuti vana vako vagara vanoswera vari ngori confused, havazivi kuti baba chaivo ndevapi, because uri hure unotora varume vagara vanenge vari desperate. Teerera munzwe zvakaoma. Apapedzerwa maitita. Antu waidzidzisa mwana wako chihure uchiti ukanokecha zvikomba zvako zvekuzvawanga wanonga kuDurban wogarisa kafifi kaya pamakumbo dedi, vana vanongonzi munhu wese dedi, Shepherd dedi, Obina dedi, Awilo dedi, Tinashe dedi, Izizu dedi. Vana vatoone confusion, havachazivi kuti zvinoreva dedi chi, desperate for marriage. But hazvisi zvako manje, ufa wakaroorwa, uchanzwa nekuvachinjanisa uchingonononga kudiaspora, vapedze wodzokera kuvakadzi vavo. Uchati hlo, pressure yekuda kuchata, uda kubhilivhisani wakazononyena mazino uri kuchikurubu nemuchato wakalasta 3 hours. Handi waipakeli kumalo mari uchitawe kumuchato wakalasta 3 weeks. Sasa kamoda. Wakatofoira vana vako chavanoziya chete ndechekuti unochinjanisa varume, desperate for marriage, addiction nemboro. Zemorembwa pawawa kamunhu kasina nyadzi kubudikira, hey my husband, murume watafadzwa. And ari kuramba kudamburisa muchato because akatoona kuti uri paroti nyenze. Street kids ese anenge rejected goods dzine dzarejectwa kuno kudiaspora ndo dzaunoadopta iwewe. Ungatouye panapa ndine murume munhu vanhu vaunoadopta vanenge vatoriwo desperate vafoira life kudiaspora. Ezvinezvi varume ese vakafoila asylum kudiaspora vanoziva kuti kana vachida kwekunogara vanouya kudema kuhure renzara repondo. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Keti Masomera achidedzera kuti hapana zvakadaro uri hure rekupedzisira. Isusu hatiite yakadaro, uri kukanganisa vana vachazive kuti ndibaba here kana kuti havasi baba, because munhu wese unochingoti ndibaba venyu ava, apa uri hure rekupedzisira nevana vari kutodzidziswa chihure vachikecheswa newe mai vachiona chii chakadaro chinenge ngozi. Thank you.